Kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, uya kuna Jesu, kuponeswa, Jino, akwaniswa, Jino, uya kuna Jesu, akwaniswa, Jino, wadaiswa, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, arindira, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, musimbire, Jino, uya kuna Jesu, musimbire, Jino, komberera, Jino, uya kuna Jesu, komberera, Jino. Kwaziwa imhuri yeZimbabwe. Tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Rwodzi weku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Muno mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutibatsira kuturikira hurukuro yedu kuiisa musign language kuitira hama dzedu vanoshandisa maziso kuona nekunzwa. Vabetera kwazisai vateereri. Kwazwai vateereri, tinokuchingamidzai. Toda kutenda tichienda mberi nehurukuro dzedu muchikamu chakapfuura muchidzidzo chatakaita chaitaura pamusoro pehuroi nezvitsinga. Tikaona mashandiro anoita huroi mukati mevanhu. Nhasi hurukuro yedu iri pakuti mwana waMwari anoroyeka here? Zvingaite here kuti mwana waMwari aroyeke? Vamwe vanogona kuipa musoro wenyaya yekuti muchaona patichaverenga ndima yedu yekutanga yatoda kuverenga kuna Numbers chapter 23 verse 23 inobatsira zvakare kuumba musoro wedu wenyaya. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Zvino zvicharehwa pamusoro paJakobho nepamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari. Panapa pane munhu ari kukonfesa, tichapinda munyaya iyi zvakatidzikei muhurukuro yedu yanhasi. Asi ari kuti hakuna un'anga kuna Jakobho. Namamwe manzwa hakuna uroyi hunoenda kuna Israeri. Hakuna kuvuka kunoitika kumwana waMwari. Muchidimbu ari kuti iye mwana waMwari haaroyeke. Regai tidzike nenyaya yedu tinzwe tichiverenga mukati meshoko raMwari panyaya idzodzi takanangana nekuti mwana waMwari anogona here kuroyeka. Hativerengei kuna Mabasa chitsauko 8 vhesi ya 9 kuenda kuna 11 tione mweya yakaipa takanzwa isusu kuti inogona kuita minana, inogona kuita mashiripiti. Ndozvimwe zvinhu zvatakadzidza muhurukuro yedu yekumashure. Ngatinzwei zvimwe zvinoitika zvakare mukati mekurarama kwevanhu kuna Mabasa chapter 8. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro. Waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose
vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nokuti wakanga avashamisa neun'anga hwake nguva huru. Zviri kubuda panapa ndezvekuti kune vanhu vanogona kupiwa masimba ekuitawo zvinoshamisa, zvekuti vanhu kana vatarisa zviri kuitwa nemunhu vanoti hey, paita simba guru raMwari, asi ranga risiri simba raMwari, yanga iri n'anga. Nekuti pakazosvika vana vaMwari paSamaria, vana Filipo vachiparidza, munhu yakanoti zvandiri kuita zviri padivi naMwari, akazosiya zvaaiita. Saka n'anga inogona kupiwa masimba ekuita zvinoshamisa. Masimba aya sekudzidza kwatakaita kare achibva kumweya yakaipa, otoita zvishamiso pakati pevanhu zvakawanda wanda zvakasiyana siyana pakati pevanhu. Vamwe vanhu vanenge vasingazivi vanogona kutofunga kuti kushanda kwesimba raMwari. Regai tinzwe zvakare kuna Samueri wekutanga 28 pavhesi ya 13 na 14. Pane zvimwe zvakare zvinogona kuitwa nevanhu vanenge vakazvimisira kushandiswa nemasimba emweya yakaipa. Mambo akati kwaari, usatya hako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati, kuno mutana unokwira. Akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samueri, akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Panapa Saul aenda kusvikiro. Asvika kusvikiro, chimwe chinhu chiri kubuda pachena panapa ndechekuti mweya yakaipa inogona kupa masvikiro simba rekudaidza munhu akafa, image yake, chimiro chake, mufananidzo wake, kuti uonekwe sekunge ndiye auya nemuviri wake. Kunyangwe muviri uri kokuguva usina kutorwa ikoko, asi pane simba rinopiwa mumunhu anenge achiita zveun'anga kana kuti zvekusvikirwa naSatani, rinomugonesa kudaidza muviri, chinenge muviri wemunhu akafa. Ndozvimwe zvinhu zvinogona kuitika. Zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mukati mekurarama ndezvekuti mweya yakaipa inogonesa varoyi kupinda muimba yakakiwa. Satani anozvigona izvozvo. Kana kupinda mugova rakafushirwa, munonzwa nyaya dzichitaurwa. Mweya yakaipa inogonesa vanhu kuti vaite zvinhu zvakadaro. Regai tinzwe kuna Exodus chapter 7. Takuerenga vhesi ya 11 na 12. Tinzwe zvakare zvimwe zvino mamwe masimba anopiwa vanhu nemweya yakaipa kuti ashande mukati mevanhu. Ipapo Farao akadana vakachenjera nevaroyi, naivowo idzo n'anga dzeIjipita. Vakaita saizvozvo neuroyi hwavo, nokuti mumwe nemumwe akakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Pane chimwe chinhu chiri kubuda panapa. Pari kunzi n'anga nevaroyi vemuIjipti pavakauya pamberi paFarao, vakakanda tsvimbo dzavo pasi, ndobva dzashanduka dzichibva dzaita nyoka, kuteedzera zvanga zvaitwa netsvimbo yaAroni. Chakachinjisa tsvimbo yaAroni kuti iite nyoka isimba raMwari, nekuti Mwari aida kuratidza Farao kuti ndine simba. Asi Farao akuchallenja simba raMwari, anodedza n'anga dzake nevaroyi wake, oti uyai muone, garai pasi vana Mozisi, muri kufunga kuti Mwari wenyu ane simba, tarisai zvinoitika munomu. Varoyi nen'anga ndobva vakandawo tsvimbo dzavo pasi, tsvimbo dziya dzichibva dzaita nyoka. Saka kureva kuti mweya yakaipa ine simba rekuchinja chinhu chisingafambi chotoapia sechimwe chisikwa chinofamba. Mweya wakaipa unozvigona izvozvo. Ndizvo zvakaitika paIjipita. Pamuri kutaura tsvimbo dzakaita nyoka, pane nyaya dzandogaronzwa dzimwe dzaitombobuda mumapepanhau, kuti unonzwa kunzi munhu anenge apiwa chinhu, otonzi unogarisa mukabhokisi, chistori nyoka. Paanozovhura kudai, otonzwa ichinzi mune kamudhara kari mubhokisi, kana kuti mune nyoka. Ende paapa chindikonfyuza, unotonzwa vanhu vachibuda kana pamhepo achitotaura kuti shuwa ndine nyoka, ongoti ndakapiwa chiri chakati. Saka mukuteerera kwedu, kunyangwe nemuvateereri patinonzwa nyaya idzi, pfungwa inotanga kumhanya kwatiri ndezvekuti ifekiya. Mati zvinoitika here, ifekiya. Saka muri kuti zveshuwa Satani ane simba rekuita zvinhu zvakadaro. Satani anozvigona Betera.
zvekuti makusenika unosiya mupinyu webadza wakarara pamusoro pemba. Wadzokera so unonosvika mupinyu uya yanyoka. Because kana akazviita paEgypt hapana chaanotadzisa kuzviita kumba kwako iwe. Anditi mazvona. Mugoto wawasiya uri mukabati mako paunovhura so uchiti nditore mugoti ndipambire sadza unowana iri nyoka yakatosumudza musoro. Saka Satani anogona kushandisa chinhu chisingafambe ochiita kuti chioneke sechinofamba. Anozvigona izvo. Saka dambudziko ratinobva taita mufundisi mugoti waita nyoka pane pfungwa inopinda matiri yekuti nyaya ikaira yadaro aichada bhaibheri, aichada pastor inenge yakunzi mhepo dzekumusha kwavo nezvakadaro akaromba akadii. Saka kazhinji kacho tinopedzisira taakuenda kwarambidzwa futi ameno muchidzidzo ichi mungatibatsirere kuti tomboti wakaruka waamusituation yakapamwe ndo zvamuchatidzidzisa unobuda sei mazviri wakaruka wazoona kuti zvandakasiyirwa zviya inyoka iri kupota ichida zvakati inorutsa mara ameno nyaya dzinotaurika unobuda sei ndokuri kuenda chidzidzo chedu chanhasi. Asi muri kuti solution irimo here? Irimo solution nekuti tichiri ipapo Betera pandima yawabva kuverenga kwanzi tsvimbo dzen'anga nevaroi dzaita nyoka dzese. Nyoka yakabva mutsvimbo yaAroni yakadzingirira dzese ikadzimedza ndobva yazobatwa kumuswe naMozisi ichibva yadzoka kuita tsvimbo. Nyanga dzikabwaira hapana akadzokera kumba netsvimbo yake. Kuti nyanga dzese dzakasara dzisina tsvimbo dzamedzwa. Chinobuda ipapo ndechekuti n'anga dzine simba, varoi vane simba, masvikiro ane simba ravanopiwa nemweya yakaipa. Asi simba raMwari ririko rinokunda masimba ese iwayo. Daita tiri muchechi ndaiti amen. Chokwadi. Toda kutenda vateereri hatinzwe tiine protection yakakwana muna Mwari. Zvinotaurika zvitoriko kumaraini kwenyu nezvamakatoona zvatisikagone kuti kunyepa. Satani ane masimba iwayo. Asi pandima yataverenga iyi zvabuda pachena kuti kunyangwe masimba iwayo aripo anodake kuramba achivimba naMwari tinokwanisa kudzikinurwa mazviri. Toda kutenda mufundisi. Tichienda mberi masimba esaya arobva kuna Satani. Unoziva kuti Satani zvaanoita anogona kupa n'anga, muprofita, svikiro, muvuki masimba ese iwayo zvekutenge akachengetwa Samuel kuti anenge auya achiadawo ototengeserwa. Zvekuti munhu anogona kutoenda kun'anga achinoti ndiri kudawo simba rekuita zvakati otopiwa simba racho abhadhara zvinenge zvida kubhadhara. Saka variko vanotoone kuita kunge ane storehouse yekuchengetera masimba iwayaya yeti masimba sosi yacho ndesatani. Vanhu vanongoenda wopiwa anenge apiwa masimba ayaka ochinomashandisa manje kuita zvaanenge achiita zvaanenge achiita. Asi kune vamwe vasingaende kunotenga masimba aya, vasingaende kunotsvaka, but mararamiro avo ndeyekuti haana hanya naMwari, haana hanya nemasvikiro, haana hanya nen'anga, zvaMwari haazvide, anongozviraramira. Saka mweya yakaipa ikauya pamunhu akadaro haana kuchengeteka, inoita zvainoda naye. Anogona kumanikidzirwa kupedzisira angopinda munyaya idzodzidzi. Saka zvakakosha kuti tinzwisise kuti masimba aya ariko ende anoshanda ende mashandiro avo anoshanda pakati pevanhu. Saka isusu toda kuti tinzwe kuti iwo masimba aya ehuroi, un'anga nei mazango kupodzera zvitsinga zvinokundwa here zvinhu zvakadai so? Vanhu vanogona kuzvikunda here? Regai tinzwe kuna 1 John 3. Ndaona zimungongoida kutaura ndinozonzwa kuti muri kutidzidzisa sei. Uyo unoita zvivi ndewaDiablos. 1 John 3 verse 8. Nokuti Diablos unoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari akaoneswa nemhakai kuti aparadze mabasa aDiablos. Saka hanzi chakawira Jesu manje ndechekuti asikoparadza mabasa ese aSatani. Kureva kuti chinodiwa kuti vanhu vave protected kumasimba ese aya chiri kudiwa ndiJesu. Ndo zvaakatovinga. Ndosaka manzwa pachidzidzo chatakaita munguva yapfuura kwainzi kuna patakaverenga kuna Job chapter 1 kuya kwainzi Job haitya Mwari.
achinzvenga zvakashata. Satani pachake akatosvika kunokonfesa kuna Mwari kuti Jobho tiri kumutadzirira nekuti makamukomberedza neruzhowa rwenyu. Kurati munhu anogona kuchengetedzwa naMwari, anogona kukomberedzwa naMwari zvakadaro zvekuti mabasa ese aya, masimba ese aya emweya yakaipa haagoni kusvika paari. Saka izvozvo zviri possible. Saka kureva kuti munhu akati pane chikwambo chinondikweva ropa, nyaya iyi inotoda kudzoka futi kuna Mwari. That's right. Haidi kuwedzera kuita futi zvechivanhu vanhu. Aiwa. Alright, ndonzwa vanhu vanenge vachimba kuti wedu apa ndimire pakaoma. Ndine chikwambo chinondikweva ropa. But unozonzwa mukuimba kuya futi havakurudzirani kuuya kuna Mwari kuBhaibheri. Vanotokurudzirana kuenda futi kuna anoita unga ane masimba iwayo. Saka nyaya dzese idzi muna Kristu dzinogadziriswa. Dzinogadziriswa. Dzofanira kuendwa nadzo kwadzinondogadziriswa. Kwadzinagadziriswa ndekuna Mwari. Ukatora chikwambo chiri kunetsa mumusha, ngozi iri kunetsa mumusha, zvitsinga, uenda nazvo kun'anga, uenda nazvo kumidzimu, uenda nazvo kuvavuki, uri kungoenda mukembi imwe chete. Saka pakuteerera kwandiri kuita mufundisi neMwari kutiteerera, ndofunga ngatibatsiranei kuti tikaita mumwe watiri kufungira kana kuti zviri izvo kuti pane zvinenge zviri kunetsa zvemweya yetsvina, chirega kukurudzira muroora wako kana mudikani wako kuti kungoti chete muri vechechi, asi pane kwandoziva kunogadzirwa izvi. Chirega kudaro mudikani. Nyaya dzese kwanzi dzinobatsirika neBhaibheri. Hatidi vanhu vanoita kunge vanoziva kubatsira vana vaduku vachitovaendesa kusanga. Toda kutenda. Rega titsimire naJohani 14. Alright. Rutsanangura zvakanaka Betera. Johani 14 pa23 pane fungwa inobuda ipapo yakatikoshera. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Saka Jesu ari kuti iye munhu anenge atenda kuna Jesu amugashira saishe namuponesi wake. Toda kuti zvijeka apa muranda waMwari. Kune vanhu vazhinji havana hanya nekunamata, vanongoti kana mumusha maita mamhepo kana kuti paita chikwambo chavanetsa ndipo vanozotsvaga kuti takanzwa kuti kwakati kuna anobatsira wechechi. Handizvo zviri kutaurwa panapa. Zviri kutaurwa munhu anouya kuna Jesu kuzotsvaga ukama naJesu, waishe neari kuda kuponeswa. Wekuti ininika ndinotenda makafa pamuchinjikwa, muchifira kuregererwa kwezvitema zvedu, kuti tidzokere paukama naMwari, tigoverengwa pakudzoka kwenyu kwechipiri, pamwe chete nevanhu vachadya nhaka yekugara nekusingaperi. Ndo chinofanira kuuyira munhu kuna Jesu ichocho. Kana wauya kuna Jesu manje nenzira iyoyo, ari kuti iye unofanira kufarira mitemo yaMwari. Haungouye bedzi kuti ndawechechi ayo. Unofanira kuti Bhaibheri riri kuisire pachena kuti Mwari anoda chekuti nechekuti nechekuti, worarama uchiteedzera mitemo iyaye. Hanzi kana wadaro ini ndichakuda naJesu, Baba vangu vachakuda, Baba vangu neni tichauya tozogara mauri. Saka kana Mwari Baba naJesu vauya kuzogara mandiri manje, ndo vakakunda Satani kudenga, ndo vakadzinga girozi dziya kudenga. Kana vakugara mandirika idzi hadzichauyezve, wachengeteka pachekubweya yakaipa. Saka zvese zvekuti pazoonekwa chakazoti wazotumirwa chipotswa, watumirwa chitsinga, kwauya chikwambo, kwauya chii, chero zvikatumirwa zvichingosvikowana Baba naKristu vagere mauri. Munhu angosvika pamba paanga aifunga kuti ndakambomba mwedzi wapera, osvika paiswa jurawo nezigedhi resimbi, anongosvika pakavharika anotodzokera achiridza tsamo. Saka mweya yakaipa ikauya kungosvikobondera yotodzokera, because ikasvika yotosvikaona vakuru varimo. Yasvika zvangofanira kuti munhu ari kuenda paari ari kuda kunobaka ona paine masoja ane pfuti, zvatopera pakachengeteka. Mukudzidzisa kwatiri kuitwa namufundisi zviri kujeka, ndinodaira kuti zviri kujekawo nekwamuri, kuti mabasa adhiabhurosi ese anokundika kuburikidza naJesu Kristu. Kwanzi tikava vanhu vari kutenda maari, kwete zvekungotenda dambudziko riripo chete, kunzwisisa zano rese raMwari, toone chidokwa dokwa chekuchengeta mitemo yaMwari. Kwanzi iye Mwari
naJesu Kristu vanobva vaita ugaro matiri, vatoma permanent rezi ari mukati medu. Ndopabuda pfungwa yekuti kana varivo vakakunda wakaipa kudenga, ndopaangazowanikwa here achimaira kuuya mukati meupenyu hwako azvidaro. Pfungwa inoda kuti ijekerei vadikani. Kakawanda kekuti tikasangana nezvatiri kuona kuti zviri kunongedzera kuti mweya yetsvina, tine mamhanyira atinoita tichida kungodzinga mweya yetsvina, sekunge tiri kuda Mwari kuti Mwari imbomhanyai kuno paita dambudziko, kana Mwari adzinga mweya yakaipa, Mwari onzi chiendako. Saka zviri kubuda muna John 14 ndezvekuti itova munhu wekuti Mwari ane ugaro mauri mazuva ese. Tirege kuita Mwari sekunge raincoat inongodiwa kwanaya kana kusanaye yobva. In other words, ndiri kuti tikanzwisa nyaya hazvizotipe mairaramiro aya ekungoti tanzwa kuti ninganogadzirisa tamhanyako, tanzwa kuti ninganogadzirisa tamhanyako. Kakuita ikako kanenge kuhaya Mwari, kunge tiri kuti Mwari toda kukuhayai kana zvaipa. Takanzwa kuti tikamhanya uko ninganokuhayai mumbotigadzirisira. Shingairai vadikani kuti Mwari aite ugaro matiri. Zvikangodara hapasisina akaipa anopota achiuyako. Saka Mwari ugaro hwake ndo unotipa kukunda. Kureva kuti mufundisi hapachatodi futi kuti munhu atenda muna Mwari apiwe futi tumwe tunhu. Chiri kudiwa ugaro hwaMwari, kwete tunhu tunenge twaMwari. Handiti alright, mazango aya ataitaura aya ndosaka Mwari achivenga mazango, nekuti zango iwe unenge wauti ndoriri kundichengeta, yeti anofanira kukuchengeta ndiMwari. Kungoskodai mufundisi kuti nebhaibheri ribuda mufundisi chiri kudiwa majekesera amaita sori ndogona kuita ndakuita zvisina kunaka mustudio. Majekesera andanzwa pamataura chiri kudiwa ugaro hwaMwari matiri, kwete kunge kutyisidzira mweya wakaipa nebhuku iri. Alright, endererai mberi mufundisi, ndati ipapo shuwa ndimbopatsimbizira. Tinotenda muranda waMwari nekujekesa kwavaita. Unoziva kuti pane rimwe zuva pakaita imwe incident pane imwe nzvimbo, pasvika vakomana vanga vari marobhasi. Saka vasvika vakasvika kuti kumusikana wemushopu vamubudisira banga vachida kuti anovhura musefi yemari. Saka havana kuziva manje kuti pane muzukuru wemusikana uyo akanga akashanya anga ari parivhi zvake. Saka muchinda uyo anga ari musoja. Saka paakanzwa kuti pane vanhu vari kudaro, uyo akaskrima kawani, uyu ndobva abuda nekapfuti kake kadiki, ndobva asikuona vakomana ava vakabudisira uyu banga. Saka pavakaona uyo asumudza pfuti mudenga, vakabva vaita sei, vakabva vatiza. Saka chakasevha musikana uyu kauyu muzukuru wavanga vagere naye. Saka ndo zvakavabatsira. Saka ukagara naMwari ari maurika, saka nakava netumatiriki twake twese, anosvika Jesu naMwari varipo patorota hazvizofamba. Toda kudzokera kunyaya yedu iyaya, because tatanga nemurume akonfesa kuti mwana waMwari haaroyeke. Ndokwatoda kudzokera ikoko kuna Numbers 23. Hativerengei kubva pavhesi ya21 kuenda pa23. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye. Vanopupurira mambo pakati pavo. Mwari wakavaburisa Ijipita. Mwari wakavaburisa Ijipita une simba rakafanana nerenyati. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Mashoko aya akataurwa naBhalamu. Bhalamu aimbova muprofita waMwari, ndobva azodzokera shure pakunamata, ndobva anoita muroyi. Saka anga akutopota achihayiwa semuprofita wenhema, semuroyi, achiti kana paine munhu ane waanoda kuroyerwa anohaya Bharamu mubhadhara mari kuti anoroya. Saka Bharamu ahayiwa aenda kuti anoroya vaIsraeri, akaedza kuvaroya, but ndiye akazotaura mashoko aya. Mashoko anotaura pekutanga anoti Mwari ari pakati pevanhu ava, anan'anidza pamisasa yavo, haana chitema chaaona pakati pavo, haana chakashata chaaona chichiitwa naIsraeri. Saka nekuda kwaizvozvo Mwari uyu ane simba hanzi serenyati, anovarwira
ndiye anogara pakati pavo, ndiye anovarwira Mwari iyeyo, nekuti hakuna chakaipa chaita sei chaona. Saka zvaari kubudisa pachena ndezvekuti kana Mwari asina chitema chaona pamunhu, anorwira munhu wacho. Saka nekuda kwekurwira kwaMwari nesimba raainaro, vaIsraeri ava varoyeke. Regai tinzwe zvakaitika. Saka hauroyeke nengari yekuti Mwari ari pakati pako, kwete kuti une tunhu. Alright. Ende chimwe chekuti kana uri waMwari ka, ende Mwari ari kufadzwa nemararamiro ako, uri kurarama zviri upright, hana chitema chaanokuvereka sezvarehwa kuna Isaiah 59 zviya pavhesi ya2 kunzi chitema ndo chinokusudurudzira kurenda Mwari. Mwari ananganidza paupenyu hwako, hana chitema chaari kuona. Saka kana zvadaro manje, Mwari anokurwira kana mweya yakaipa yako uroya hauchasvikopinde manje. Verenga pachapter 22 vhesi ya5 na6 unzwe zvakaitika. Ipapo akatuma nhume kuna Bharamu mwanakomana waBheori paPetori parwizi kunyika yevana verudzi rwake kuzomudana achiti, tarira pano pane vanhu vakabva Igipita, tarira vakafukidza nyika yose, zvino voda kurwa neni. Naizvozvo douya hako zvino unditukire vanhu ava, nekuti vanondikurira nesimba. Zvimwe ndingagone kuvakunda ndivadzinge panyika ino, nokuti ndinoziva kuti munhu akaropafadzwa newe wakaropafadzwa kwazvo, uye munhu akatukwa newe akatukwa kwazvo. Ari kutaura mashoko aya ndiBharaki, mambo weMoabhu. Chii chakanga chaitika? Akaona vaIsraeri vari mhiri kwerwizi vachikunda dzimwe ndudzi dzakanga dziriko. Saka akavhunduka akati, vanhu ava vakandisvikira ndaparara, ndoita sei? Ndo pakauya funga yekuti regai tinohaya muroyi uya Bharamu, nekuti akatumira mamhepo, vanhu ava vakatukika, ndinogona kuvakunda. Munoziva zvinoitika mukati mekurarama. Munhu akaona munhu achibudirira mune chimwe chinhu, achimukunda, panze pekuti iye apefekte maskills ake, agadzirise unyanzvi hwake, agonewo semagonero ari kuita uyo, akwikwidzanawo naye, anonzwa godo, onzwa shungu. Ndo zvinoita kuti vamwe vatsvage uroyi izvo, zvokuti kana akaroyiwa ka, simba rake neunyanzvi hwake hunoderera, ndobva ndamukunda. Saka ndo zvakapinda mupfungwa dzaBharaki. Akati, regai tinohaya Bharamu. Auya iwo ndoziva Bharamu kuti ukatumira mamhepo kumunhu, ukaroya munhu, anobva atukika, ndobva ndagona kumukunda. Saka Bharamu akauya 3 times achiedza kuroya vaIsraeri, pachiitwa mabira katatu. Vakaenda pane imwe nzvimbo, pakaurayiwa mabhuru emombe 7 nemikono yehwai 7. Vapedza bira iroro, asumuka kuti atuke vaIsraeri, mumuromo make makabuda mazwi ekukomborera. Ndobva vati ngatichinzve nzvimbo, ndobva vaenda kune chimwe chikomo, ndobva vaita futi rimwe bira, mabhuru 7 aurayiwa, hwai 7 dzaurayiwa. Asumuka kuti atuke vaIsraeri, mabuda mashoko ekukomborera. Ndobva achinja futi, ndobva aenda mune imwe nzvimbo kechitatu, ndobva panourayiwa futi mabhuru 7 nehwai 7, ndobva pabuda kukomborera. Ndo paakazonzi naBharaki, mufana ndatokudedza kuti upinde maupfiwe, because pfuma yandanga nchida kukupa hapana aizoenderana newe, zvino uri kuzvirasisapa. Uyu ndo paakazoti achangamire, mwana waMwari haaroyeke. Ava vanhu ava pana Mwari ane simba renyati. Ende Mwari aona pasina chitema kana pamunhu wava, hapana kana chitema chavakaita. Saka vanhu ivo vavareka. Pane rimwe vhesi randabva ndarangarira, Proverbs zvirevo 26 vhesi ya2 irave iyo. Sezvinoita shiri pakupaparika kwayo, nenyenga-nyenga pakubhururuka kwayo, saizvozvo kutuka pasina mhosva hakuiti. Saka zviri kunzi nyenga-nyenga kana ichibhururuka ichienda uko, yaidzokera uko, haimbonyatsoone payakananga, kunenge kungopaparika. Hanzi ndo zvinoita kana munhu akada kutumira mamhepo pasina chitema chiripo, hazvibatire. Saka zviya zvinonzi akatukwa natete muroyi, saka ndo vakazopopota vachitumira mamhepo kuti uyu hafa akaroorwa. Kana pauri pasina chitema chiripo, mamhepo aya atumirwa natete anosimuka zveshuwa uko sendeke dziri kuenda kunobhomba, asi hanzi anongoita senyenga-nyenga akusvika, because anowana Mwari akakukomberedza nesimba renyati. Maybe papo kubatsira vechidiki vedu ndoona rinenge dambudziko rakati tekesherei kunyanya kuvasikana. Hamudi mashoko anenge asina kuita mushe panyaya yekunge kuroorwa. Mumwe aitaura neni akati, vaBetera ndibatsirewo kunamata.
pane munhu ari kunzi akandisira mushonga musi wandakachata kuti ndisafe ndakaita mwana. Aitotya kuroyiwa ikoko, aitotya. Saka ndakatozotanga naye kudzidza zvimwe zvidzidzo zvakada kudai so. Unogona kuva uriko ari kutiteerera. Pari kunzi sezvinongoita shiri pakubhuruka kwayo chipaparika. Kana paina akatraya kutuka pasina mhaka, hatisi kureva kuti hakuna asingatadzi, but uchi-entertaina zviri usingazvikonfesi, uchida kugara mazviri, hanzi pasina mhaka uri mwana waMwari, zvinhu izvozvo hazvife zvakaitika muupenyu hwako. Saka usatotyisidzirweba, kusasvika kwaSatani kuripo, Mwari aita ugaro matiri. Saka tichienda mberi tinotenda Betera unowedzera zvinoita kuti nyaya inyatso kujeka chaiko chaiko. Tichienda mberi Balamu aona kuti waIsraeri vatadza kuroyeka, asi mari ari kuida. Akafemerwa naSatani manje rikwesano. Ndiwana sei mari because angasi matsomundo emari akadai. Ende kumoti ndiwane mari kuroyeka kwaIsraeri. Israeri kangoroyeka ndapfuma. But Balamu semunhu aimbona mata aiziva kuti kana pangoita chitema munhu anoroyeka. Saka akabva aronga ndobva apa tipi kuna Baraki. Zvikanzi chitsvagai vakadzi vechifambi. Ndobva kwatsvagwa madzimai echifambi vaikwana 1000. Zvikanzi vatumei vafambi vachienda kumabani kune waIsraeri. Ndobva vaenda kuya pavakangonobudikira kuya varume vekwaIsraeri ndobva vachiwa madzimai aya. Ndobva vadanana navo. Saka vadanana navo vapinda muchifambi. Saka vakadzi ava vakazovakoka vakati kune bira kwedu, kune mutambo handei. Ndobva vaendwa navo kuMoabhi kwakanoitwa mutambo bira rekunamata chibhari, chimwari chainamatwa ikoko. Saka vasvika pabira paya pakadyiwa, pakanwiwa, but kupendera mutambo wavo waipenderwa neupombwe. Umwe nemumwe nepfambi yake voita upombwe. Ndo panouya muchindi wokuzoya nepfambi yake kumatende. Wokuzourayiwa naPhinehas uyawo. Ndo pazvakaitika ipapo. Saka rekativeringe unzwe zvakaitika pana Numbers 25. Ndoenda paverse 1 to 3. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu. Vanhu vakatanga kuita upombwe navanasikana vaMoabhi, nekuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Vanhu vakadya vakafugamira vamwari vavo. VaIsraeri vakazvisunganidza naBhaari Peori. Jehovha akatsamwira Israeri kwazvo. Verse 9. Vose vekenge vafa nedenda iro vakasvika zviuru zvine 24. Saka unoona kuti paitwa upombwe manje, pane chitema chaitika kwaIsraeri. Zvatsamwisa Mwari manje. Israeri abuda muruzhowa rwawo. Utsvene hwanga uchionekwa naMwari uye hausisipo. Saka chii chaitika? Ndobva hasha dzaMwari dzamuka, denda richibva ramuka. One day pakafa 24,000. VaIsraeri vatukika manje, varoyeka. Chii chaita kuti varoyeke? Harisi simba rekuroya riri muna Bharamu. Chitema chavaita ndo chadzinga Mwari pakati pavo. Saka vabva varoyeka. Saka mudzimba umu nemumisha umu pamwe pari kuzosaka mamhepo asvike pavana. Vamwe ana baba vanobuda mumichato yavo. Kuna ana baba vasina kuvimbika mumichato, vanobuda kuenda kuchifambi uko. Saka kana waenda ikoko ari kunozvisvibisa. Saka zvinoita kuti Mwari agumbuke, Mwari ofuratira musha wako. Saka kusatendeka kwaita ana baba mumuchatoka ndo kwapinza mhepo mumusha. Kana vakudzoka ikoko manje mamhepo ari kutumirwa ayaya akusvikosvika nda aona pavhurika nechikonzo. Ivo vakutanga manje kunangana uroyi. Because n'anga ikauya haimbofa yakabata kuti baba chakonzeresa upombwe hwenyu. Because muri kushandira Satani kana muchiita upombwe. Inobata tete, inobata baba munini, ndo vari kutumira mamhepo aya. Kunyangwe ivo zveshuwa vachishandiswa naSatani pakuroya, asi chakonzeresa kuti uroyi hunamire uhu upombwe hwaitwa nababa. Saka zvinhu zvinowengwa naMwari ngatibvei kwazviri. Zvimwe zvinowengwa naMwari chingochani chaicho. Kana paine chitema chinovengwa naMwari chinoita kuti Mwari ashatirwe chakaparadzisa Sodhomu neGomora, ungochani. Kune vamwe mukati medu zvakatoteerera chirongwa icho chichi vanoita chingochani, kuvhurira mhepo mumusha nekuti unoshatirisa Mwari. Chero zvozoita sei Mwari anenge atsamwa. Saka Satani anoziva kuti kana akuitisa chingochani anoziva kuti pavhurika, iye anochiuya ostrike. Ende kune vamwe wekuti haaende kupfambi uko kunosongana naye, but ari mumba make, ari murumu make, akatobatidza TV yake kana kubatidza kompyuta yake kana pafoni, anenge achiona zvinonyadzisira ipapo, achiona pornography. Maitsi mazhinji ndo kwavapararira ikoko. Anenge ari murumu make, pafoni yake, paTV yake, ari kuona vanhu vakashama vari kuita zvisina basa. Izvozvo zvinoita kuti pfungwa dzisvibe. Kana pfungwa dzasviba manje,
mweya waMwari augare makadaro. Saka muzoona kuti mwana wenyu haana kumwe kwaakamboenda, angori murumu make, asi ane mweya yetsvina kuti tamamhepo. Chii chaita kuti mamhepo auye? Zvaari kuona mumifananidzo yaari kuona zvinokoka mweya yetsvina, nekuti ari kutambira muteritori yaSatani. Saka zvinhu zvese zvakashata zvatinoita, Satani akakukonzera kuita chakashata, anoziva kuti unobva wabva waMwari. Kana wabva waMwari, ugaro waMwari uya wobva. Kana wabva manje waexposed. Mweya yakaipa iyoyo yakuita madira aJoji namanje. Asi huroyo huriko. Chokwadi chimwe chiri kubudawo ndechekuti Bhaibheri rinoisa pachena kuti mwana waMwari aroyeke. Chinoita kuti asaroyeke chii? Kana nekuti Mwari vanenge vaakugara maari. Mwari kana vaakugara maari, kuchengetedza kwaMwari ndiko kunomukomberedza iye nepfuma yake nemhuri yake. Saka Satani kana achida kuti uroyeke, chimwe chacho kana atadza kupinda nehuroyi, anotsvaga nzira dzekukurunzira kuti utadzire Mwari. Saka kutadza kwaunenge waita manje kuya hakubvise umwari hwaMwari, asi kunokubvisa iwewe kure naMwari, kunokubvisa iwewe muprotection yaMwari. Saka chinhu chese chinonzi naMwari musaite, netsika dzese dzakaipa pamberi paMwari, kana uri mwana waMwari usingadi kuroyiwa, shingaira kuti zvakanzi naMwari zvisaitwe usazviite. Wokumbira simba kuna Mwari, anokubetsera. Rega tinzwe kuna Vakorinde vekutanga 10 vhesi ya 20. Pane dzimwe tsika dzinonzi naMwari musaite sevana vaMwari, asi dzakajairika pakugara kwevanhu. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedhena vazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Right. Kune dzimwe tsika dzinoitwa nevanhu dzisiri dzekurumbidza Mwari. Ndo dziri kunzi tsika dzinoitwa nevahedheni. Pavanenge vachidziita, havasi kudziitira Mwari. Sekutamba mabira. Kana vanhu vachienda kumabira, mitambo inoitwa, vanhu mupfungwa dzavo vanenge vachiti, mweya yevakafa vedu inodzoka yosvikobuda pane vakasarudzwa. Saka pavanoita mitambo iyaya vanenge vachiti tiri kunotamba tichidya pamwe chete nevakafa vedu vadzoka mukati memhuri. Saka nyaya dzekutamba mapira, kurova makuva vanhu vanoti ivo kana munhu akafa kukapera gore, vanoti ivo mweya wake une kwawanga uri, unofanira kuti uitirwe umwe mutambo unobatsira kuti uchibva kwauri ikoko uchedeswe uchienda kunyika yevadzimu, wochizotanga kugona kuchishandira mhuri. Saka mitambo yese iyoyo inoti mapira, kurova makuva nemimwe mitambo yese yakadareyo, Bhaibheri riri kuti haisi kuitirwa Mwari. Kunyange panotambuka mabiraka, vanhu vachiombera vachiti, moudzana, ningi wotaurira ningi, uyo wosvitsa kuna sekuru ningi, iwe woudza kuna ningi, mutisvitsire kuna musika vanhu. Hakuna kunobatana vakafa namusika vanhu, nekuti havasi kuziva. Mweya yakaipa yamunenge makaunganira ipapo, haina kana musi wani. Satani anenge achitoseka kuti vanhu ava nekusaziva zvinoreva shukoka, vari kufunga kuti isusu tingavakwidzire kuna Mwari isusu. Saka tsika idzodzo manje ndo dzimwe tsika dzinovhura madhoo anoita kuti mweya yakaipa iuye uroyi ubatire. Tosaka muchiona kuti vanhu vabva kubira, munhu anoroyiwa. Vanhu vabva kunotamba kunorova guva, munhu anoroyiwa. Regai tinzwe kuna Mateo chitsauko 12. Kana mazango ayaya siyanai nazvo, because munhu ane zango mutaona kuti tuvana cheto tunoroyana nekuda kwemazango. Pamukutaura ndichaverenga ndima yematauro, chiri kunetsa mufundisi ndechekuti dai pfungwa yapinda muvanhu yekuti ugaro hwaMwari ndo huri kumisa kuti munhu asaroyeke. Dambudziko ratiri kuita, tiri kuenda kwamuri imi mufundisi, toti ndiitirei zvakati kuti uroyi husauye. Saka inimi muri kubva maita uroyi times 2. Pakuti zvamunoita manje munobva mandudza kuti zvandakuita Betera ndakudzosera kwazvakabva. Mobva mati I'm sending back to sender. Saka ino simba iri maritsanangura inimi mukati kutombogona kupotsera zvitsinga bedzi uroyi. But patinoona zvichiitwa nemunhu ari kunge waMwari, tiri kutofunga kuti ari kumisa uroyi, iye ari kuwedzera uroyi. Saka ngaparambe pachijeka vateereri kuti
hatiroyeke tiri vanhu vaMwari nekuti Mwari ane ugaro matiri. Kwete kuti pane zvateketerwa kana kuti zvadzoserwa kwazvabva aiwa. Nengari yekuti uroyi hwacho hwatotadza kupinda nekuti pana Mwari. Kwete kuti hwadzoserwa, hwatadza kupinda. Don't worry kuti hwadzoserwa kupi. Saka kuti uve safe mudikani, siyana nepfungwa yekuti ndoda kuti zvidzoserwe kwazvakabva. Haisi yechiKristu pfungwa iyoyo. Pfungwa yechiKristu ndeyekuti Mwari Baba neMwanakomana vaite ugaro matiri. Zvauya zvacho zvoshaya pekupinda. Toda kutenda mamati Mateo 12. Mateo 12. Verse 43. That's right. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura, uchitsvaka zororo, uchirishayiwa. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Asi uchisvika unoiwana isina chiro, yakatsvairwa, yanatswa. Zvino unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inopfuura nokuipa, ndokupinda, ndokugaramo. Kupedzisira kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Panapa pari kutaurwa munhu wokuti aimbove nemweya yakaipa ichigara maari panze pekuti mugare Mwari, ndobva yambobuda. Mweya yakaipa inobuda sei mumunhu? Munhu paya paanoita commitment yekuti ndaakuda kunamata, ndaakuda Jesu, zvimisira kuchengeta zvakarayirwa naMwari, Mwari naKristu vanobva vauya kuzogara maari. Ipapo mweya yakaipa inobva yabva nehunhu hwayo hwese nezvese zvayanga ichimuitisa. Kana yaenda mweya yetsvina, nekuti mweya yakaipa inozorora bedzi kana iine pekugara. Saka kana yaenda uko, kune vamwe vanoti akamboti namata, unonadzokera futi kumashure, asiya nyaya yekunamata iya. Saka kana asiya nyaya yekunamata iya, adzokera kutsika dzake dzakaipa dzekare. Mwari naKristu havarambe vakagara maari, nekuti havamanikidzire munhu. Kana vabuda manje, mweya wakaipa uya uri kutenderera uchitsvaga pekugara uya unodzoka wosvodongorera. Uona kuti hamusisina chirimo. Mamboona zvinoita kana vanhu vachitsvaga imba yekuroja, vanowanzoti vari kugedhi voona dzimba dzisina maketeni, anobva aziva kuti pane akabuda umo. Saka mweya wakaipa unodongorera, wobva waona kuti Mwari hamuna, Kristu hamuna. Vatoti ndikapinda ndega, ndakambodzingwa paya paya, ndakakundwa simba. Saka tofanira kupinda zvakasimba kuti tibva tasvonyatsogara chaizvo chaizvo. Unoenda kunokoka imwe iri kushaya pekugara. Muda pekugarira kubani. Hanzi inonouya ya8. Munhu uya anobva aipa kudarika zvaaimbowe pakutanga. Kurava kuti kana ainyepa bedzi, inopedzisira yamhombwe, akuba, akuuraya vanhu. Umwe nemumwe dhimoni rauya paarika rine zvaro zvarinoda kuti zviitwe nemunhu iye, saka rinenge rakuitisa munhu. Ndipo munozoona saka muchiona kuti kune vamwe vanhu vokuti kana aimbonamata omira kunamata, mukada kuti muswedere kwaari so munoyaza kuti uipi hwaMwari soka hwakora kudarika kare. But zvaakuita zvachoka haachatombonyara. Unoziva kuti munhu asina kumbobvira aenda kuchechi anogona kunyara kuita zvimwe zvinhu, but akambonamata soka anenge asisambonyare because mweya yakaipa inenge yaita sei yaungana paari. Saka chimwe chiri kubuda pachena panapa ndechekuti hazvina kunaka kuti ungogara uchiti vekuchechi itai kunamata kunomboipa. Kunamata kwakanaka stereki, mbuya wangu ndo chechi yaanotopinda iyo, mhuri yangu yese ndo kuchechi kwainotopinda, iwe usingaende. Because kana usinganamata, usina kusimbira pana Mwari, woti Mwari haamo, hausi n'anga, hausi muroyi, hausi muvuki, zvinoti hapana ari mauri, uri imba iri empty, inongopindwa neawana mukana atanga. Saka mweya yakaipa manje iri kutsvaga pekupinda, ikasvikowana mauri musina Kristu, musina Mwari, hapana chinoistopa kupinda mauri. Inguva bedzi nepavanenge vangoda vanozopinda. Regai munzwe rimwe vhesi ratoda kuerenga Betera, Exodus 20 vhesi ya5 na6. Usafugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechina rwechitatu nerwechina rwevanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvemazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Ndima iyi inoita sokuti ini ndikaba inini, Mwari anorova vana vangu nekuda kwekuba kwandaita. But zviri kubuda pachena ndezvekudai ono. Kana inini ndikaita mhosva inini, ndatadzira Mwari, totora seya yatakadzidza muchidzidzo chiya chapera paseri,
chekunoponda munhu handitika zvinosumudza mweya wengozi handiti kana mweya wengozi uchinge wasumuka inini tomboti ndofa handitika asi ngozi haina kuripa vana vangu inini vosara zvekunamata havasvidi havanei naMwari havashingaire kutera chokwadi chaMwari kana kufamba nemitemo yaMwari vanongozvigarira vari kwavariko kana kuti vanotori nedzimwe tsika dzavo dzakashata dzavanoitawo dzekutadzira Mwari. Mwari zvaanoita manje anovhurira mweya yakaipa anoitendera youya ichizovhunza mhosva dzandakasiya ndaita inini. Andivazvona saka paari kuti ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba vana vasingateerere Mwari vasingafambe nemitemo yaMwari. Saka hatigoni kuti tingotaura kuti ndiri kuroverwa zvemadzibaba zvivi zvemadzinza kazhinji ndini ndinenge ndatosarudzwawo kusava nehanya naMwari. Tasarudza kusava nehanya naMwari. Saka uroyi manje kana hwaakutumirwa unosvika pandiri taakuroyiwa manje musha medu makazodai so chakazodai so tichiri kuitisa kuti zvidaro umwe nemumwe ari kuzviraramira ane zvaari kutadza pamberi paMwari. Saka imwe nzira inotidzivirira kuvaroyi kuve neukama naJesu kurarama uchichengeta mirayiro yaMwari. Mwari naJesu vachigara mauri. Regai tinzwe kuti kana mumusha makaparwa mhosva sengozi ndio chimwe chikamu chatisina kuzosiya tapinduraga kuti munoiripa sei imhosva yakatirwa munhu akatopondwa munoita sei kuti ngozi isakudetsei mukati memusha. Rega tinzwe panyaya dzengozi idzi ndedzemhosva mumusha Bhaibheri 9:22 kuti dzinogadziriswa sei. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa uye kana kusina ropa rinoteurwa hakuna kanganiro. Saka rokonda panapa zviri kunzi kana mumusha muine mhosva irimo mhosva dzese dzinogadziriswa neropa. Saka izvozvizvika mupfungwa dzevakuru vedu kumamisha uko vanoziva kuti kana paine mhosva iri mumusha inoda ropa. Ndosaka vachiita mapira pachiurayiwa mombe pachiurayiwa mbudzi mupfungwa mavo vari kuti panoda kuteurwa ropa kana kunourayira jongwe pamaradzano pfungwa yacho yeropa vanayo. Asi rega unzwe Hebrews ichiinda mberi pachapter 10 pavhesi ya4 nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zviri. Handiri wapanzwaka kunodiwa ropa asi kana mukashandisa remombe kana rembudzi kana rehuku chero mashandisa broiler iroro haribvisi nyaya mumusha menyu. Munogona kuenda izvozvo hazvibvisi mhosva iri mumusha menyu. Ngozi haibve ndama kana uchida kuona isi takakura tichiita zvemabira betera ende zviri mumisha umu vanhu vakatamba bira vapedza kuita bira ravo vanoenda kwavanonobvunza kun'anga kuti zvagamuchirwa here newadzimu. Unonzwa zvakunzi nyaya yenyu haina kugamuchirwa here atete vakatsamwa nemhaka yeizve vakafa atete vakafa vaibikirwa bira racho iro vanonzi vakatsamwa. Saka kuva chakakutsamwa izve iro bira tabva mukuita zvonzi pamakauraya mbudzi makauraya mukono wembudzi imi muchipira nyaya dzemunhukadzi mune makaurayawo mukono zveshuwa. Saka hazvina kugashira zvikanzi kana makanga mashaya mbudzi hadzi mungadai makadzipfekanisa kuti mukono uyu wopfuura nepasi pembudzi hadzi mhenyu kana yadobuda uko yakugashirwa. Saka zviri kunzi hapana chamakaita. Vodzokerera futi rimwe gore rinotera vakubika nyaya imwe chete iyoyo pavanonobvunza unonzwa nyaya yenyu haina kugamuchirwa hinda pane mukadzi aive nemwana mucheche akasvika kwakaa kwakananikwa mamera ebira saka zvaramba kugashirwa. Satani angaramba achikotenderedza vanhu. Nyaya iri kuitika chaiyo ndeyekuti chokwadi vanhu vari kudzoka kuBhaibheri. Mukadzoka kuBhaibheri hazvinei nemukadzi muzvere uyu hazvinei nembudzi hone yaningirikwa iyo. Bhaibheri rinoti ropa rembudzi kana remombe haribvisi zvakaipa mumusha. Zvakaipa zvinobviswa nei? Ngozi dzinobviswa nei? 1 Peter chapter 1 verse 18 muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora nesivheri kana ndarama pamufambiro wenyu usina maturo wamakasiyirwa nemadzibaba enyu asi neropa raKristu seregwayana risina charinopomerwa risina ruvara. Saka hanzi chinobvisa ngozi mumusha
chinobvisa mhosva mumisha akuzi kuita mapira muchiuraya mombe muchiuraya mbudzi kana kunopa muprofita huku broiler ayo akutongomupawo zvake kuti adye asi mune musati matanga panyaya yekubvisa minyama mumusha inobviswa sei? Hanzi munodzikinurwa neropa raJesu handitika rakadeuka kare paKalvari rinozouya sei kuti rizokavha musha wako Betera? Paunotenda muna Jesu uri kuti ropa renyu rakadeyerera paKalvari ngarigadzirise tuese tirokomisha. Saka kana wadaro manjeka anoti wozvimisira iwe nemhuri yako kuti muchengete mitemo yaMwari, ndo paanoti tinobva tauya naBaba tosvogara mauri. Saka kwakuzouya boyo wakaparika uchiti tiri pakatipotera ku South Africa makazoita sei? Rinosvikowana manje manani mune munhu aisisiri imba yairi kuisina makete kutariswa nevarudaaiwa magadzirisa. Saka mumisha menyu mukawo mune dzimhosva dzirimo. Magadzirisiro acho ndiwo aya. Garai dare remusha motaurirana mhosva iripo asi inoda kugadziriswa kuti muigadzirise kuuya kuna Jesu. Mukatoita bira muri kutowedzera kusvotesa Mwari akasvoteswa pakaitwa mhosva iyi. Zvakare muri kutowedzera kukoka mweya yetsvina. Ranganai semhuri muenda kuna Mwari. Pane mhosva yakatadzikwa nevabereki vedu. Isu tiregererewo pane dzeduwo dzatakazowedzera. Mutikangamwirewo tipewo simba tichengete mitemo yenyu. Kana madaro manje Jesu naMwari vouya haikona kunotora n'anga uku kuti iwe uzorovera hoko mumusha kana kutengeswa machira nezvimwe zvino kana kupiwa matombo anonzi akabva kunyanza. Satani haatadze kunosvika kunyanza achitorawo wake matombo anozvigona zvese izvozvo. Uyai kuna Jesu. Kana ukaona vemumhuri varamba Betera iwewe uri wega ingouya kuna Jesu. Kana wauya iwewe wega anopinda mauri iwewe ochengeta iwewe. Vamwe avo mhepo dzavari kukoka idzo dzinovatambudza nekuvashungurudza. Chero vakakuti ndiwe muroi because zvavanoita Satani anobhoikana. Akaona iwe waenda kuna Mwari manje anotanga kuti ndikasitori ari kutiroya zviri kubva kumba kwakasitori. Chero vakubatana nevamwe mumusha. Chero kukanzwa waya munhu ari kuzosikodzora chikwambo mumusha, pane munhu ari kusikocheresa musha, ari kubvisa chipotswa chirimo, woti munhu wese ngauye, mwana wese pano ngauye, including nakasitori. Iwewe regera. Itini ndina Mwari itai ikoko zvabviswa zvacho tumirai kuno uye kwandiri. Zvinosvikaona vakuru vakagara badiri. Ipai vateereri vedu mafoni number. Ndiri kuziva kuti pachidzidzo ichi pachaita mibvunzo yakawanda. Teererai nhamba dzichataurwa namufundisi. Muine pasina kujeka nemibvunzo itumirei inosvika kwatiri. Ngatitumirei mameseji, ma-SMS, ma-WhatsApp, tifone pafoni dzinoteera 0774 073 283. Imwe zvakare 0772 415 886. Imwe zvakare 0774 002 591. Mwari ngatichengete vateereri. Tisangane zvakare muchikamu chinoteera. Mwari akukomborerei. Tanzinde tungamire mukati mezvienzo manana andibata ndimino ondiwike ndimemo tungamire tenziti tungamire semwana onyaradza onganyaradze nyanza mananda anomunzwa imikanama dzinyarara imite dziwe nyanza tenzindi tungamire aponda ndasvika nyanza mananda ondichisa handichina zororo ndotsamira kunembi ngandinzwe irimoti inokutungamira aponda ndasvika nyanza mananda ondichisa handichina zororo
kundembi